Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba Sipineji woye, CBCB wewe. E, nhasi tatsikoka nemuenzi wedu vanoitwa madzibaba Dhaiki. E, tinoda kuti timbodzika-dzika nenyaya yedzimba dzatigere idzi. Saka nhasi ichange riri zuva remaquestion and answers. Kunana madzimai muchange muchipindurawo zvimwe chetezvo nekuvarume. E, ndine mutemo wandiri kuda kuti nditaure pano kuitira kuti vanhu vasazonetsana sezviya zvinoitwa kuparamende. E, madzibaba Dhaiki vane mubvunzo wavo wavachabvunza. Munhu wese achazenge achipindurana neni, kwete zvekuti mai nhingi vazoti zvakati gandivapindure. So munhu wese pano achange achipindurana neni. Ya, panzwiwa baba, handei. Saka sezvandambotaura ka, nhasi tine muenzi wedu vanonzi baba Dhaiki. Ndaikumbira muye kuno mberi nenyaya yamuinayo. Ndangoti makadiko, munodakara here mapostora esangano rino ramadzibaba CB? Ini ndinoitwa madzibaba Dhaki kana kuti baba Dhaki. Ndinobve sangano rababa Gerembasiyo riri kuBocha. Semuenzi wenyu nhasi, sekutaura kwaita baba CB, ndine nyaya yangu yandafunga kuti nhasi ndoda kutaura nemadzimai nemadzibaba esangano rino. Kunana baba nemadzimai vari kugara mudzimba vachiti vakarorana for more than 5 years, kusina kana sendi rimwe chete zvaro rakaendeswa kumadzitezvara. Iri dambudziko ramadzibaba. Vana baba vari pano, ndanga ndichida kuziva kuti zvichiri zvekushaya mari here izvi, kana kuti kwakutongojaira zvako? Asi ndisati ndaenda kumadzibaba ana musharukwa ari pano, ndanga ndati timbotanga tanzwa kumadzimai ari pano kuti zviro izvi zviri kumbohambiswa sei mudzimba umu mamuri kugara, ngekuti anhu ivava vakadzi ndivo ari kugara nevarume for more than 5 years kusina kana sendi rakaendeswa kumadzitezvara. Ndanga ndati ngatitange namadzimai Febi vagere apa. Madzimai Febi, munatitaurira here kuti anhu ari kumbozvifambiswawo sei? Ndimi muri kugara ndivo vanhu vakadai. Kujairira nekuzviitisa chaiko. Munhu ane shungu chaidzo dzekuda kuroora anomira-mira. Kuzviitisa chaiko. Hachirambe kuti zvinhu zve zvakaoma, asi pashoma chaipo unenge watogona. Zvorwadza mufunge kuti umwe munhu anenge achitadza kungokoshesawo mumwe wakewo. Aiwa, totenda madzimai Febi nemaonero enyu aya. E, uko maijaya ndiri kuona makazarirwa nemashoko, tipei tinzwe. Talking from vamwe vandoona, ndoona sekuti vakadziwo munobva manyanyorelaxa nekuda tinonaka. Mopota muchiyeuchidzawo bhangu, uchibatsirawo kusevha mari. Manje ukati hamubudi muNandos, inobvepiko mari yacho nekutenga matapeo asingaperi? I think it also depends kuti who's gonna benefit from that roora, especially vakakura vasina vabereki. You find kuti akakurera haatomboinanzve, so better kudyira Nandos yangu muTupperware. Aiwa, mashoko makukutu. E, regai katimbonzwa kunana baba. E, baba Makarwe, matiko? Hapana aka asingade kuroorwa uchadhake zvakanaka-naka, but sometimes ka zvinotongoramba nekuda kwesituation. Upenyu hauna formula uyu. Exactly, apa unyatsoita kari kubaya. Kana pasina kamari hapana, nekuti hapana kamunhu asingade chakanaka. Ndosaka ka vamwe vakadzi vari kugara mumaabusive relationship nenyaya yekuti vakaroorwa. Plus kamuZimbabwe haa, tinongoomeserana chete. Apa pamwe munhu akatozobvisirwa after 10 years vachigara vese. Ana musharukwa vari pano, dai zvaibvira marongeka. Chimborakidzewo kana chido zvayo kana respect yataurwa neamadzimai ari pano. Tangirayo kana kuendesewo kana tsvakirai kuno zvayo $2 kana dhora 50 cents zvayo kana 25 bond. Imari inongorakidza kuendesa kumadzitezvara enyu kuti munhu wenyu uri uno, tiri kugara ndiye kuno, ende akagara zvakanaka. Makatangira ipapo ana musharukwa, zvinotiitira isusu nyore, anhu esvondo vakaita sesu isusu vana baba Dhaki nana baba CB, kuti tisazopinzwa mumanegotiations nemadialogue kana zvinhu zvashata. Izvarume, ngatibatsirane ipapo, ngatitangire ipapo. Tsvakirai kuno zvayo, tangira ipapo. Ishuwa iyoyo, madzibaba Dhaiki, cause I personally think kunenge kwatova kujairira. Naiyeyo mukadzi wacho, hope dzotobata here usiku? Haa, ndoona sekuti kushaya respect, and munhu akadaro will never see you semunhu, anotokuona semhuka. Aizvi, saka mukureva kuti varume ndo vane mhosva ka? Yes, hatigone kushora vakadzi nekuti semukadzi unenge uchiti handichinjanise varume sehembe, pedzezvo mufamba muchiti game park, cause most vakadzi vanoenda nekutizira and zvagara zviriko. Vanoshingirira vachiti zvichaita, ende pamwe pacho panenge pachitovawo nemufaro. Saka kwauri kuda kubuda uchitiza, uzive unonowanei? Kwozoti paunoona wega kuti hapana mufaro, woti kuhurirwa uku. Vabereki, kana tsvakirai kuno haina kuenda. Aiwa, varume, ityai Mwari, please. Vana baba, zvekuerengera anhu mari zvinoda kujaira. Unganidzai anhu, ana tezvara venyu wese, mavati huyai unonu, ndikubhadharire mari, ndikuverengerei mari, ndikupei mari. Zvinoda kujaira izvi, vana baba. Ndosaka mwechiona kuti muupenyu chaivo zvinokunetsai kubhadhara zvikwereti, nekuti kuverengera anhu mari chaiko hamuna kujaira ba. Pataurwa nyaya dzakawanda pano nemadzimai ari pana, pane hasha maningi. Zvopisa tsitsi izvozvo izvi, kuti anhu ari kufamba vechirelaxa vachifungidzira zvinhu zvavo zviri correct, izvo zvisina kumira zvakanaka ba. Dai tabatsirana ipapo, vana baba. Anhu ari panapa, pane marasi ari panapa vane mukwende webvudzi. Dai ariwo machengetero anoite bvudzi, ariwo machengetero anoite mari, kuti da kuchengeta mari kuti ndinobhadharire mukadzi wandakaroora, zvinhu zvaifamba zvakanaka. Asi hasi kuitika saizvozvo. Kana tsvakirai kuno chaiyo, zviri kutopisa tsitsi kuti hakuna kana sendi rakaendeswa. Ngatichinje maitire atinoite zviro izvi, ana baba. Ha, imi imi, hazvitombomanikidzirwa kana munhu izvi. Ndobvisa kana ndichida. Pamwe pacho kaatezvara vanenge vasina kutombobvisawo kwanambuya uko uko. Mwana wavo busy kundichengetesa tumutupo twakawanda, kutochinja imba yangu kutoita game park. Ayewa, baba Chikombera, sandizvo here zvandamboramba izvi zvekupinda nemwoyo pamadiscussion? Aiwa, tiri kungotandaraka tichionesana. Hasha ndedzeiko? Ha, purezidendi akati zvapera wani, taakutoroora mahara isu. Imi munenge muchida mari yeiko, kunge ndimi makasika vanhu? Nxa, kuda kutitengesera zvipo zvaMwari. Ini zvinondinetsawo kuti pavanouya vachitinyenga, varume ava vanenge vachitonge vane mari. Ukangobvuma chete, pasina 2 weeks mari yese inobva yavhepa. Ha, tidzikamirei mhani. Makamboona kupiko patinoita macampaigning after maelection? Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba Sipineji woye.